A diesel tanker burst into flames in Bindura. It has been happening for the past 30 minutes and there is no fire brigade inside to put off the fire. Tenga redizeli rabvira kubhindura service station. Hapana akuvara sekunze kwataita. Hapana zvekare atsva. Zviri kuitika live muBindura SlyMedia Tv. Tiri kukupai zviri kuitika kuBindura yezvinoizvi. Service station itsva iri muBindura iri kuseri kweCompost Office Government Building. Iri pakati zvekare peFarm and City Building. Iye zvinezvi tiri kunzwa kuti fire brigade inenge yakuuya. Asi pane 30 minutes or so fire brigade isina kuuya. Regai tione kuti zvinomira 1-1. Asi hapana chava chadzima nekuti chimusoro chapera cherori. Kwasarawo trailer nechimwe chacho chinenge chakabatana nehose. Fire brigade ndo yakusvika yezvinezvi muri live paSlyMedia. Arriving after 30 minutes. Diesel. Finally, the fire brigade is here 30 minutes after. As you can see, let me get close to the action. Yes, they are here, but I don't think there is anything they can recover from this fire. As you can see the crowd around here. The flames are increasing.
watching. Men in action, the Frederick Baker mine. Pano pa Bindura tiri pa SlyMedia tikuradza zviri kuitika. Tenga repetrol ratsva chimusoro chese netenga rekutanga. Fire brigade ichangosvika. Vatinonokei zvavo asi vanenge vari kukwanisa kudzimura moto wacho. Chimwe chiwater bowser chiri kuuya icho. Enjoying what's happening here live on SlyMedia and Bindura. Vanhu vaungana kuti vaone kuti chii chiri kuitika. Vanhu vese ava tiri muBindura.
pastatic petroleum iri mubhindura kuseri government composed office block ndo pane rori yediesel yatsva mubhindura. Fire brigade yazosvika anofunga papfuura 40 minutes. Iye zvine zvavari kurwisana nemoto wacho sekuona kwamuri kuita. The men in action, the fire brigade out. Inorohwa pasi ari kurova mudenga kwa wakuya kumatenga uyo wakuya kumatenga kwa wakuya mandokusi right. Mvura yapera ka inenge yakuchinja kutora muchitengi zvinenge zvikuratidza sekuti mvura yapera. Vakutora mota yasvika manje manje R Davis and Company. Mvura inenge yapera. Right, mvura yakonectwa manje. Ndiri mutori wenhau Silvester Tafumanei. Tiri pastatic petroleum iri mubhindura paseri pe-government composed office block, pakati pe-government composed office block ne-Farm City. Mugwagwa unokona uchibuda muna Shamba Road uchipinda muguta reBindura. Tiri kuona varume vefire brigade vachiedza kuona kuti vangadzimura here moto uyo. Zvinenge zviri kuderera. Zvinenge zviri kuderera zvango zvesefiti apa hapasina chichasevhwa apa, otherwise rori yese yapera. Rori yese yapera nechimusoro ndo chatanga kupera. Fire brigade isati yatombosvika, yazosvika chitenga chepakati chatosara kumashure chete chakunanira chitrailer chakahauka icho chekupedzisira chidiki icho ndopavazosvika ipapo, asi zvinoratidza kuti vanga vanonoka. Tiri muno muBindura tichikupai zviri kuitika pa-service station yeStatic Petroleum muBindura. Ndoni Silvester Tafumane, mutori wenhau weSlyMedia.
vasebera pedyo vasvika manje vapedyo nawo vakurohwa moto uya zvine simba. Vanhu vazhinji vakaungana kuti vaone zviri kuitika. Vanhu vazhinji vakaungana panapa kuti vaone zviri kuitika. Journalist, SlyMedia. Tony idea. Tiri pastrategic petroleum mubindura. Mune tank tank riri kutsva iri tank rediesel ratanga kubvira moto. Ndofunga pave ne 1 hour ratanga kubvira. Vanodzimura moto ve brigade vazosvika nofunga kwapera 30 to 40 minutes vasati vasvika. Asi pari zvinezvi tiri kuona vachirwisana nemoto iwoyo, uyewo zvekare vachibatsirwa nevagari vemunharaunda yemunomo vauyawo kuzoona kuti chii chiri kuitika panapo.
tinogona kudzima broadcast nekuda kuti mvura inenge yakuda kutanga kunaya zvekare. Tiri panapa pastatic service station iri muBindura. Uchangobva pama-council offices unosvika pa-compost office block ye-government. Uchibva ipapo ndo service station yaunotanga kuona kana uri muna Shamba Road, iri nechekurudyi kwako. Vari kurwisana nawo moto we-fire brigade. Chiudzi cha munhu chiudzi cha munhu. Zviri kuitika live pa SlyMedia. Tiri muguta reBindura. Tiri kukuradzai zviri kuitika. Tanki rediesel rabvira pane 1 hour richibvira. 20 minutes ago ndo pavatanga kudzimura moto we-fire brigade.